Mamuka sei mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe nyaya iyo yandakaverenga kuchakafukidza dzimba matenga. Ndichaisa nyaya yacho link racho mucomment section. Pane vamwe mukoma avo vakatumidzira message yavo vachiti ivo vanoshungurudziwa nemudzimai wavo ikoko kumhiri kwemakungwa. Saka he said he was a regular listener, ndobva vachizotumidzira link kumudzimai wavo. Saka maiguru ava maiguru Shero vakabva vachizouya nemhinduro. Unoita kunzwa kunyara chaiko. Zvose zvainge zvakataurwa namukoma vedu zvainge zvisina kauchokwadi mukati. Pane zvimwe zvavainge vasina kutaura chiri kukonzeresa kuti maiguru Shero ava dzimwe nguva vange vachizongonyarara vachingosiyawo zvakadaro. Saka ivo vaiti ndikupiwa silent treatment. Munokwanisa kuenda kuchakafukidza dzimba matenga manyatso kuteerera nyaya yacho. Zvakangooma hazvo veduwe. Uye zvekare kana kuri kunziwo ikoko kwaunenge uri kumhiri kwemakungwa panenge paine machallenges aunenge wava kusangana nawo, sekuti maybe partner yako anenge ava kukushungurudza asingakubati zvakanaka. You can also come to my inbox and let us have a conversation. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu? I never planned to do zvose izvo zvandakaita. Zita rangu muchanditi Tim, uye zvekare ndinobva kuZim, ndiri kugara muno munyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa. Iniwo ndakangogomerawo kuform 3, saka handisi munhu uye kuti ndikanzi ndakatodzidza. I am sorry if I keep on repeating myself or does not make sense sometimes, but chingondipaiwo mukana wekuti ndinge ndichitaurawo nyaya yangu. Iniwo ndakadya nyama yemunhu apo pandakaenda kuMozambique pandakanoita marituals. Zvinhu zvekuti zvinogara zvichingondirwadza each and every day, and kana ndikada kunamata ndinotanga kuzvidhauta kuti saka Mwari vanoti kudii pamusoro pangu nekuda kwekuti ndakadya nyama yemunhu. Ininiwo ndakakurirawo mugweru, ndokwandakakurira ikoko, asi family yedu takabva kumasvingo. Baba vakauya kugweru kuzoshanda, kwava kuchizowanawo mukana wekutenga imba, asi kumasvingo ndakazongodzokera hangu ndiri ndega nerweseri futi huri usiku, ndokubva ndachizonoita zvandakaita pamakuva ehama dzangu. Saka mugweru kunyangwe baba vangu vainge vaine imba, but tainge tiri varombo. Takazotogumisidzirawo tava kungorarama upenyu hwekungofamba tichingoshanda chete, mungava muri mumapurazi kana kuti mari yacho yainge ichitorwa nezvinhu, because ivo baba vangu vainge vakatogadzirwa. Kunyangwe pamba painge paine maloja, asi mari yacho waitoshaya kuti iri kumboshanda chii. Takagomisidzira tava kutogara kupurazi, asi vabereki vangu vainge vatori neimba mugweru mutauni. Ndini ndainge ndiri mukuru pavana vavo vavainge vakazvara. Then ndokubva ndachizorogedza kuramba ndichienda kuchikoro nekuda kwekuti ndaifanira kuti ndinge ndichivabatsirawo ndishanda papurazi ipapo pavainge vachishanda. There was no money and I had to find work. Saka ndakabva ndachizoenda hangu kuHarare. Ndichibva kugweru ndikatanga kushanda muHarare. Ndainge ndichishandira umwe murume uyo ainge aine shop. Murume uyo ainge aina mainini vake, ndo vainge vachimaneja kushop. Vainge vaine hutsinye zvisingaite, uye zvekare vaikwanisa kungotuma munhu wavainge vachifambidzana naye kuti angachiuya kuzokolekta mari. Isuwo nekusaziva taingofungidzira kuti zvimwe kuda vanenge vatotumwa kuti vange vachiuya kuzotora mari, but inenge iri mari yavo yavanenge vatongobawo mushopu. Saka zvaizoitika mukoma ndezvekudai, taizobatwa nestock. Kana tabatwa nestock
tikada kuti mainini ndivo vakatumidzira munhu wavo vairamba vobva vati vanhu ava vari kundinyepera, ndingafadzwa nei kubira sisi vangu? Handiti zvinhu zvasisi vangu ndezvangu here? Saka ndo zvainge zvichiitika panguva yacho iyoyo. Then umwe mukomana uyo wandainge ndichishanda naye akabva achizoti iye ainge achida kuti tinge tichiuya kunoku kuSouth Africa. Saka takabva tachizotengesa, mari yatakatengesa musi wacho iwoyo tainge takangotaimira kuti kana kuri kunzi akasazouya kuzokolekta mari munin'ina wemukadzi wemurungu wedu, ndo mari yatainge tichazotiza nayo iyoyo toishandisa tobva tauya kuno kuSouth Africa. Ndo zvakaitika musi wacho iwoyo. Akafona kati ainge asingakwanisi kuuya kuzokolekta mari, but aizoya mangwana acho makuseni kana kuzotumidzira munhu. Tikabva tachizotiza usiku hwacho ihwohwo tikaenda paroundabout tikanohaika. Lucky enough takabva tachizowana private zvekuti usiku ihwohwo takazotorara tatova muBeitbridge makuseni ndokubva tatokrosa tichitopinda muSouth Africa, but takazouya kuno nedouble up. Saka takamboshanda mumapurazi ari pedo nepabhodha, asi takabva tachizotsvaka zvimari ndokubva tachizobva mumapurazi muya tikabva tachizouya kuno kuJoburg. Saka ndauya kuno kuJoburg nefriend yangu takatanga kushanda muconstruction industry tichishandira umwe murungu, asi mari dzacho dzainge dzakaomarara, dzainge dziri shoma mari dzataipiwa nzungu ndamenya chaiyo. Then that was when patakatanga kushanda nevamwe varume vekuMozambique. Ipapo tainge tichivaka chimwe chipatara because murungu wacho aipota achibata magovernment tenders. Ndokubva tachizotanga kushanda nevamwe varume vekuMozambique. Saka pane umwe mundara wekuMozambique uyo aipota achitogadzirirawo vamwe vanhu mishonga, maguchu nezvakangosiyana-siyana, because varume vataishanda navo vaingoti muvhileji roga roga iro ratinenge taenda kunovaka votoita magirlfriend. Saka vamwe vacho ndo vaizobatwa nesiki. Iye aiziva mishonga yakasiyana-siyana, ainge ari munhu aiva very friendly, aivaka. Saka pane pamwe pandakazoshanda naye tiri vaviri, ndiri dakaboy wake, ndo patakatanga kutaura nyaya idzodzo. Ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuenda kuCape Town. Ndaiva neimwe friend yangu ainge akandidaidza kuCape Town. Chinhu chainge chichingondimisa ndechekuti ndainge ndisina passport. Kwaidiwa vanhu vanenge vaine mapassport kuitira kuti vange vachizoitirwa mapermits. Akanditi kuCape Town ukaenda uko iwe haudzoki, but ndaona kuti future yako iri munomu muJoburg, but pane zvaunofanira kuti unge uchizoita kuti unge uchizova nefuture yakanaka. Akandivimbisa kuti kumberi uko ndainge ndichazobata mari yakawanda, uye zvekare ndainge ndichazotoitawo murungu wevamwe vanhu. Akanditi kana uchida pandinoenda kumusha kwavo kwainge kuri kuMaputo, akanditi kana uchida tinoenda tose kuMaputo, then ndichakutsvakira munhu anokwanisa kukubatsira. Akangonditi chingounganidza mari yakawanda chete. Saka ndakaedza kuunganidzawo zvimari, iyewo akazoti nguva yakwana akati handei. Saka takabva tachizoendako kuMaputo mukoma, takazoenda kuvillage uko kwaainge achigara. Then ndokubva ndachizobhadhariswa 1000 metikash. Ndakanzi mari iyoyo yainge iri mari yekungozivisa vadzimu ven'anga yacho iyoyo yainge ichazondibatsira kuti ndainge ndiri pakutsvakawo mari. Saka ndo mari yekutanga yandakabhadhara, then after that ndikazobhadhara dzimwe mari dzematare. Saka ndakabva ndachizonzi kuti ndinge ndichipfuma zvainge zvichitoda kuti ndinge ndichinwa ropa remunhu. Handina kuudzwa kuti painge pachazotopondewa munhu. Ndakatarisa mukoma, ndakangonzi kana uchida kupfuma nekukasika unotofanira kutoti unge uchitodya ropa remunhu. Ndikabva ndachizobvuma. Ndakatorwa ndikaendeswa kune imwe imba
yeumwewo murume, asi murume uyu ainge ari wekuzimbabwe uyo ainge akawana mukadzi wekumozambiki. Saka nguvawo yake yekuti ange achirinyuwa zvinhu zvake yainge yakwana, because mishonga yacho inoita ichiexpire. Ndikabva ndanzi ndainge ndaita laki nekuti ndainge ndisingafanire kuti ndige ndichizoponda munhu, asi iko zvino zvimukoma chazotondiunza pano ndechekuti mazuva acho ari kumhanya. Juni kupera kwake ndikufanira kunge ndaponda munhu, ndadya nyama yake, ndanwa ropa rake. Zvino ndiri kutya kuti ndinokwanisa kuzosungwa. Ipapo pane vamwe varume avo vakaunza umwe mukadzi uyu aidedera achirakidza kutya chaizvo. Akangonzi ainge akidnepewa, ainge ari kuhaika, ndokubva achizokwira motikari yevarume vacho ivavo, ndokubva vachizouya naye kuti vange vachizomuuraya. Havana kumbomunzwira tsitsi mukoma. Mukadzi uyu akaurawa pamberi pangu, vakamupfugamisa. Tainge titori mudining nemurume uyo aitonzi ane mabhazi zvekare nematraki, mamwe acho anotoya kuSouth Africa. Nen'anga yacho ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoona zvose zvinoitwa kuitira mune ramangwana, kana iniwo nguva yangu yakwana yekuti ndinge ndichizoitawo sacrifice. Mukadzi uyu awa ndiwo mapondero acho avakamuita. Akapfugama kudaro. Umwe wevarume avo vainge vamukidnepa vakauya naye ainge akabata banga, but banga iri rainge rakaita kunge screwdrive. Akangomubaya pahuro apa. Mukadzi uya ndokubva angoti zii, ropa rikabva ratotanga kubuda. Ndikabva ndanzi ndinge ndichimhanya ndichinonwa ropa iroro richiri kudziya. Ndakaita saizvozvo. Then muridzi wacho ainge amupondesa mukadzi uya akazouya kwava kuchingidzira nekapu, akabva achizonwa zvake. Mukadzi uyu akazotorwa akaendeswa kune imwe room uko kwaanonzi akachekwa mapisi, nyama yake ikabikwa isina munyu, kwava kudyiwa mukadzi iyeye. Ndakadyawo nyama yacho. Ndakagarako kusvika ndichizonopedza kudya nyama yake mukadzi iyeye, ndokubva ndachizodzoka kuno kuSouth Africa. Ndakanzi ndinge ndichivhura construction company, ndokuita mari kwandakaitawo munomu muSouth Africa. Ndine construction company yanguwo yandinayo, ndigere muno munyika yevatorwa. Saka ndakabva ndachizodzokera kumusha. Ipapo ndainge ndatobudirira, ndatovawo mbinga yemhuri. Ndaiva ndiine mhiko dzandaifanira kuti ndinge ndichizadzikisa. Ndakazoenda kumusha kumasvingo in secret uri usiku, ndokubva ndachizoenda ndikanotora ivhu rekumakuva kuhama dzangu, ndikazodzokera naro ivhu iroro ndikanorisiya kuMozambiki. Ndo zvandakaita izvi. Mwari ngava ndiregerere. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakadya nyama yemunhu. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi mukoma Nashi, makadi zvenyu. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Kwedu mukoma kwakatomboitika mashura. Saka gogo vangu ava vakavigwa pasi perimwe zimuti remusasa kwedu kwatinobva kuHwedza. Saka muti uyu mukoma uri musasa kudaro wakatombobereka ukaita mango mukoma. Zvino izvi zvakaitoitika kwedu. Pazvakaitika mainge muri mugore ra2004. Gogo vangu vakashayika mainge muri mugore ra2003. Pakashayika gogo vangu mukoma, ndikangoti the whole week kwaiuya vamwe vakadzi, vamwe vatainge tisingazivi, vamwe vechikuru, vamwe vechidiki. Vaingouya mukoma votongogarawo pamba pedu vachiti vauya kuzoona gogo. Izvo dzainge dziri shamwari dzavo. Varoyi vainge vachitoziva kuti muroyi wavo mukuru wemuHwedza ainge ava kuda kufa.
vanhu ava tainge tisingatombovazivi. Vamwe vacho vaitotaura dzimwe nzvimbo dzekuti kwainge kutori kure nekwedu kuhwedza, vachiti ndo kwavakabva ikoko vauya kuzodongorera gogo. Vakaudzwa kuti gogo vari kurwara. Ivo gogo vaingoti vasiyei vaenzi vangu. Vaingokaruka vawana simba vototanga kutotaura vachiti siyai vasiyei vaenzi vangu, votopiwa zvokudya paya. Vakagara vanhu ava vainge vari 20 kuzonosvika gogo vachizoshayika. Zuva iro rakafa gogo, mukoma vakangosimuka vose kwava kutoenda. Vakangobuda 1 by 1. Wanekwe vanhu vaya vatoenda. Tainge tisingatombovazivi vanhu ivavo, takatotanga kutongovaonawo ipapo gogo pavainge vachirwara kuzonosvika vachizonofa. Saka ivo gogo takazovaviga pasi perimwe zimuti remusasa. Saka musi wekuti tinge tichizonoviga gogo wakati wasvika, ndokubva tachizoenda kune makuva emhuri. Tiriko kumakuva ikoko painge paine makakatanwa akaitwa because gogo vainge vakati vainge vasingadi kuti parufu rwavo pange pachizoitwa zvechechi asi pazoitwa zvechivanhu. Saka vamufundisi vakazongoita nharo, ndokubva vatotanga kutoparidza. Vakangoti vachingovhura bhaibheri ravo vachitanga kutipa vhangeri mukoma, ndipo apo kamwe kamwana kainge karipo kemuvhileji kakangoti honai gudo iro. Gudo racho mukoma rainge rakagara mumuti imomo. Ndokubva rachizotanga kutaura. Rakataura mukoma nenzwi ragogo richiti, iro ndiri kugehena hama dzangu, ndiri kugehena vanangu. Ndati ndiri kugehena kane, ndiri kutsva kane. Ndati ndiri kugehena, ndiri kutsva. Ndokubva godo riya ratongojamba rikatongotanga kungomhanya richitoenda, but ipapo rinoratidza kuti rainge ratova gudo zvechokwadi. Saka gogo ivo vainge vari muroyi vaitozivikanwa, vainge vambori n'anga, ende ivo basa ravo vaingosimbisa dzimwe n'anga. Pamba pedu paigara pachitoya n'anga dzakasiyana-siyana dzaibva munzvimbo dzakasiyana-siyana. Ndizvowo izvo zvakaitikawo mukoma pakunovigwa kwakaitwa gogo vangu. Nyaya iyoyo handiikanganwi. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi rakati ndiri kugehena hama dzangu, ndati ndiri kugehena kane. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndino umwe musikana uyo wandinowirirana naye. Musikana uyo iye ari kuti akatengesa chibereko chake. Haasi munhu ane mari as such, but anotogarawo muka apartment kakanaka, ende kana achitoendawo kumba ndindaone flight ari kudzidzisa. Ndikangoti vana sisi vake vose nehanzvadzi dzake vari kuenda kumaprivate school nekuda kwemari iyo yaainayo. Saka haasi munhu wekuti tingati she is rich, but she is living a very comfortable life. Saka iye akati akaenda kuGhana uko kwaakanotengesa chibereko chake, ari kuti anoda kuenda neni. Ndoenda here nhai mukoma Nashi? Please ndibetsereiwo, ndikutotsvakawo mazano kubva kwamuri. Nhamo inorwadza iyi plus upenyu hwekungogara uchinyengerera murume unorwadza. Ndanga ndichida kuti ndige ndichingoitawo independent. Anondifarira because anoti situation yandiri kurarama ndiri mairi, that is the same situation iyo yaainge achimborarama ari mairi. Ndokubva achizotsvakawo imwe plan. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Musaenda kuGhana ikoko, nekuti from the outside munhu anokwanisa kunge achita sekunge ari kurarama life yake itori bo,
but nekufamba kwenguva muchazozviona henyu kuti urombwa hwakashata. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera, and be sure to go and check episode yandakatumidzirwa, yandakarekodha ndikaposta mamessages andakatumidzirwa nemurume waMaiguru Shero, zvekare neresponse yavo ivovo aMaiguru Shero. Zvakangooma hazvo veduwe zviri kuitika kumhiri kwemakungwa. If you have any scandal that you know, you can come to my inbox and then you share with me mascandals avo ari kuitikawo kudiaspora ikoko. So be sure to check chakafukidza dzimba matenga.